Right, makadiko amuri Zimbabwe kumatimana nyika kwese kwa muri. Mufaro wangu kudai kusangana nemi nyama nemu ya jiri pamwe chete. Right, ndadzoka zvakare nenyaya yedu iya ya takasira pa road ya madzibaba Elias na Sekuru Kanengo. So mutsvagiridzo yandakakwanisa kunge ndichiita pamusoro penyaya iyi, ndakakwanisa kungewo ndichizowana mukana wekutaura na baba vakaenda pasove ramadzibaba Elias kundobatsirwa, vari kunzi ivo ndivo vakaenda kundoromba kwa Sekuru Kanengo. Saka ndakambozamawo zvakare kuti ndinge ndichinzwa divi raSekuru Kanengo, ndinzwe kuti zvakamira sei, but ndine urombo nekuda kwekuti handina kukwanisa kunge ndichivabata Sekuru Kanengo, asi mukana vekuti nditaure navo Sekuru Kanengo uchiripo. Saka zvandoda kuti ndiite panapa, ndoda kuti tinzwe kuti nyaya yedu yakafamba sei, nekuti ndakatarisa ku comment section vamwe vaiti dai menge makwanisa kubata munhu vacho akaenda kundobatsirwa, tanzwa zvizere kuti chii chakaitika, zvakafamba sei, nekuti nyaya yedu yakaita kungefanika sekunge takanga tiri kusaidi rimwe chete. Inini ndakamira panapa handina side, ndinotarisa nyaya sezvairi kuti nyaya yakamira sei, handina side, handina divi, handina kwandakarerekera. Saka imimi semaviewers yedu sevavoni watinenge tichipa nyaya kuti honai nyaya iri kufamba yakadai, ndimi mune kodzero zvakare yekutiudza kuti honai nyaya iyi yakamira yakadai, totsvaga pakabva nyaya kuti chii chakakonzeresa kuti nyaya iyi imire yakadai, ko zvakaitirwei. Saka ndoda kuti tiwane mukana, handisoda kupedza nguva, because nyaya takatoitanga kudhara, nhau iripo ndeya Sekuru Kanengo namadzibaba Elias. Saka toda kuti tione kuti ari wrong apa ndiani, ndiye rakaenda kundobatsirwa, ndi Sekuru Kanengo here, ndi madzibaba Elias here. Saka ndoda kuti muteerere audio yandakataura navo baba vakaenda kundobatsirwa kwa madzibaba Elias, vari kunzi ndivo wakaenda zvakare kwa Sekuru Kanengo kundoromba, wainzi dainzira pamotokari kuti Kanengo. Saka regai titore mukana wekuteerera audio, ngatinyatsei kuteerera munzwe pakatangira nyaya kusvika payakaperera. Ndichiita sokupakwa mashoko mukana kuti taura kuti Kanengo paya basi papatangira nyaya. Pamunoona taapa motikari, pamunobudisa kuvanhu taapa motikari, madzibaba achidaidzira kuti daidzira. Okay, ndinoda kukupai chifambiro chakaita nyaya inoi. Exactly. Ndemuna January iro gore rineri. Right. Ini ndogara kuHobhouse, ndakabuda pamhepo yeSly Media ndichikukumbira kutotsvakawo rubatsiro. Pamba pangu pakandwa zvinhu zvandasinganzwisisi, mazvuma, mazvikwati, zvinhu matsono nei. Zvokutanga ndakazvitora ndikapisa ndega. Pechipiri pakakandwa futi zvimwe, ndikati zvazvagoni. Ndakatora munin'ina wangu andogara naye kuno kwaMutare. Ndikati shamwari, zvakuita kumbauya uonewo zvamuka zviriko, takamboona zvakare tikazvibvisa. Asi izvozvo handicharambe ndichirwa nezvokuti handizivi kwazvinobva uye zvinoisirwei. Saka ndakatenderera zuva renditsvaka kuti ndingabatsirana padoko. Ndakashaya nhamba dzababa Taps, ndakadai ndakavabata kutsvakawo nzira kuti ndingaenda ndibatsirike ndizvozvo. But kune ava vekuHarare vanonzi venhenge ava Sekuru Kanengo. Ndaisa paSly Media, ndaimbovaonawo zvanga sinamba ndandisina. Ndaisa paSly Media, ndakumbira kuSly Media chimbotirai nhamba idzo neidzo. Ndakangobata dzaSekuru Kanengo, ndobva ndatoti munin'ina wangu atiite sei, ngatiende. Ndakaenda naye nemukadzi wake neni nemudzimai wangu. Kune umwe munin'ina wedu unoshanda futi kuHarare uku. Takandosvika kumba kwake tikati ndo zviriko, handiitei kwa Sekuru Kanengo. Takandosvika kuarea yavo tikavafonera, vakatuma nhume yavo kuti ititambire parodi. Kusvika tasvika mudare ravo vakati nyaya yeko hainetsi, panapa tinogadzira inoti go back to sender. Saka magadzira tinoita zvamauya pano ukamutoti chitorai mushonga wamugezepo pano. Takageza tese, mhuri yese yanga uya ipapo. Tikabuda tikambomira, tikanzi rambai makamira chakuudzai. Tinofanira kutoenda kwaMutare nhasi manheru ano.
zuva rimwe chete iroro zuva rimwe chete iroro usiku takabva kuHarare kumapasi 7 right ndobva ndatotaura neWestline Media kuti waita zvakanaka hama ndatobatsirwa zvokuti zvandainzwa vamwe vaiti panapo munogona kupagara kana 5 days kana 6 days kana vhiki 2 ndichokwadi matobatsirwa zvenyu zvakasira maita ropa rakanaka ndikati ndinototenda. Takasvika maMutare mukwakurara takati tinozosvika kumba usiku, takasvika kwaMutare kuno kwakurara mutauni. Alright. Tozofamba manheru sekuru vaiva kumashure hatizive uchangamisa taasingagoni kuzvibvunza. Mota iya yamunoona ichibuda papikicha ichibuda haisiyo mota yandakaenda nayo kuHarare. Ndini munhu andatanga kutaurira futi nyaya ineyi. Mota iya haina munhu wekwasekuru kanenge wakambopindamo. Iyo iya mota yaibudiswa ichinzi zvakadai haina. Right, tauya kuno kwaMutare sekuru wakazosvika pamba. Dambudziko repamba zvinhu zvaa zvitoripo machira aya nezvese zvaa zviripo. Right. Vakatanga kuita basa ravo. Ndaita muzukuru pana. Zvandaita muzukuru, mari yangu wakasvika kwanga usina mari yangu, ndipe mari yangu yakasara. In fact vasati vaita basa vakati tichikuHarare. Vakandiudza kuti ndasvika kundoda mari yangu handakutaurira yasara yacho. Ndizvozvo. Yefiwo wandipa ndavapa mari yavo. Vapedza basa ravo kuno vakati mozouya 40 days kuHarare. Mozoona back to sender yenyu kuti yapapi. Right. Munhu wenyu mari dzese dzauri usati muzukuru dzichangodii? Dzichadzoka nokuti back to sender yako tinegadzira. Right. Ndakasvika kuHarare nehama dzangu dziya. Takaenda futi tese handirangienda ndega. Right. Ende chinhu chendinoda kuramba ndichitaura uye kutangisa zvokutaura ndichisvika pasekuru kanengo kana imwe hama yangu kana ini nemurume wangu handina kumboti ndauya pano kutsvaka mari kana kutsvaka ufumi kana kutsvaka kuromba. Ndakauya ndakaenda ipapo ndine dambudziko. Alright. Echipiri takaenda totsvaka back to sender. Right. Takapinda mudare nasekuru, sekuru vakati nyaya yenyu ndiri kuona yamunobvunza nokuti pano munhu wanga wambondishandirawo futi pashure madzibaba. Ndizvo. Asi sekuru vachitanga kundishandira ndakavapa zvinhoroondo yani namadzibaba wakambondishandira. Ndakatovaudza mudzibaba wako uya wakadai. Saka ndakaona zvozvoonoita ndisi kuzvinzwisisa uye ndangoda kuti ndiite zvinhu zvinopera kahwana. Ndizvozvo. Sekuru vane maitiro vanoita kuti uchimboona paMatare vanogona kuunganidza dzinza rese. Kana muvengi uri pasi pemvura unongobuda woita sei? Wotowombonora kana une wakarova kana chii. Saka ndo yanga iri target yangu. Overall panoita overhaul yeupenyu hwangu kana ihama hwedzinza rese ichabuda. Right. Saka tasvika ipo paipo kuti sekuru tauya ku back to sender. Sekuru pamwe wakaona zvaimuyo mangu kana kuti ndo kana ndo mashandiro avo. Zvauya panapa. Back to sender yakatimbomira kutaura nezvazvo. Ndiri kuona kuti basa rako panodiwa basa rekuti pasvikwe zvino kumusha kwako paita sei. Saka panodiwa mari yakati kuti. Right. Ndikati izvozvi ndafamba nemari yakati. Ndo mari yendinayo pano. Mari yamunoda yaiva about 1 out of 30 here kana hameno percentage yacho yandaiva nayo ipapo. Mari yavaida. Mari ndofunga kwandabva ndogona kundowana futi imwe yakafanana neyendinayo pano. Dai mari yako muzukuru yaisvika pakati. Zvikuru zvakona takagarapo kusvika usiku. Ichito moyo pamwe uchachinja kana kuti vachatiti muzukuru ndakambomushanda ukambondiitira zvokutanga ndikaona uchindiitira izvo regai ndichiiti nokuti mari yekutanga haisati aiona. Pakangoita kuti takadzoka paMutare tichitondotsvaka mari. Takauya kugara pamba pano nguva tiri pano. Zvinhu izvi hatisati taona kuti zvakafamba sei zvichafamba sei. Saka zvinhu zvedu hazvisati zvadi zvapera. Ndakafona futi kuHarare kune manager wavo vamwe vanonzi sekuru size. Noumwe wakazotipa senhume nokuti ndo watakazoguma kutaura nomusi watabvapo. Akati nhume vanhu vekwaMutare chidzokai nokuti mari inoda sekuru hamusati magona kuidi kuiunganidza. Saka takunoku inini ndaona kuti zvinhu zvangu zvangomira. Handizivi kuti munhu waikanda chinhu uri papi nehondo dzake. Ndizvozvo. Uri papi nehondo dzake izvozvi. Regai nditsvake unondibatsira. Asi ndisati ndatsvaka sekuru avo ndaingoona mavhidhiyo
Amunoposta anopostwa nevana Sonataiwe ndinoona zvese ndozvona zvinji zvacho. Ndizvozvo. Rega ndisati ndataura regai nditaure nyaya yangu yekuHarare. VekuHarare inini mari yaiya kuno ndakakonewa ndakundikana kuiresha. Ndazama kutomboti nditsvake chokutengesa asi ndadi zvaramba kutemba. Handichazvigoni. Saka zvandisingachazvigoni kudai. Panapa mashandira makandiita. Ndaigeza mushonga nemunin'ina wangu wakapuwa miti wakapuwa. Munogeza muchidai. Panasara matsembe mafufu. Saka mafufu aya eminhume ndaida kuti mundiudze kuti ndingangodisposa njere kana kudini. Saka ivo nditi no izvo zvatora muzukuru ndazvidzwa ndichadozoti sekuru vamudare ndipedze nyaya yako. Zvakanaka. Hakuna mhinduro yakauya pakanguva kakati rebei. Okay. Ndo pandaenda kwamadzibaba. Alright. Pane pandoda kumbobvunza. Pamati mimi pane pamakauya nasekuru Kanengo kumba muchibva kuHarare. Pamaka ndepapi ipapo pamakazouya vachizokubatsirai pamba. Pamakazouya kufamba apa. Musi wokutanga wandaenda kuHarare ka. Takandogeza tiri pamba pavo. Ndobva atimirai nguva dzake mumasevero kati ngatidzoke tindobvisa zvinhu zvawati zviri pamba pako. Ndo pamakazobva kuHarare muchiuya pamba. Ndo pandakazorarira munzira. Alright, ngatitarisei masvika pamba penyu vakakugadzirirai zvinhu zvomenge vachida kugadzira vachibva vadzokera. Chokwadi. Alright, asi zvakafamba zvakanaka, hapana kuita dambudziko ipapo. Aiwa, ndogobhekise ndaizonzi ndandasvika mumusha menyu ndagadzira kanda kusiyai muchigeza miti yandakusiyirai migeze. Handitika. Ndapaba. Imi muzoya kuHarare after 14 days. Gobhekise ndanyu inenge yadi? Inenge yaita. Okay, ndapaba. Mababata. Saka imimi ndo pamakazodzokera kuHarare. Ndo patakadzoka kuHarare nemunin'ina wangu uya usina mari yakakwana. Apa tatina uchadzwa mari tatotungoenda kundoona back to sender. Okay, alright. Hapana chidaita sira undobhadhara. Alright, menge matopedza. Nyaya yedu yanga yemudare kare uye tatabhadhara zvaanga ati zvaunoona pamba pake ipapo ndokugadzira go back to sender. Saka unoziva kuHarare wozoona zvinhu zvako kuti zvakadii. Aiwa, ndapabata. Right. Saka so tabva ipapo. Tabva kuHarare taakunoku ndo pandakazoona kuti go back to taenda kuHarare. Go back to sender atina kundeona iripo. Right. Tamudare masekuru. Ndandinowaning'ina wangu ivavo zvakare. Takada kubvunzawo kuti go back to sender yedu yapapi munhu wamai zvakamira sei. Kuti homwe takatobvisa zvokutobvaruka chaiko. Akatina chatataona kanzi iyo nyaya chimbomirai. Pane basa ndinoona pane dare rinoda kusvika kumba rinoda kudii kumusha nei. Si panodiwa muripo wakati. Right. Muripo ndakati ndomondotsvaka. Mwoyo wangu wakangofunga kuti ndichangosvika ndongonoto kana chimwe chinhu budisei. Right. Asi hazvina kufamba saizvozvo. Mari yakanetsa. Alright. Kubatika. Handina kugona kuwana. Saka ndo pandinoti ndakazofona ndichitaura namaneja wavo ndichitaura nenhume yatakagumisira kuenekana naye musi uwowo kuti zvinhu zviya zvandaitarisa kuti mari inobuda ndaishaya. Zvino zvandaishaya tine matsemba akasara mushonga makasiya ndichiti tishandishaya. Saka matsemba aya ndingangorasa here mubhini kana kupisa kana kudini. Saka nyaya ndichaise mudare mani masekuru. Okay. Saka havana kuzondipindura. Asi ndanaro ini ndakafila kuti ukoko jeni handichagona kuitanga panyaya yemari. 1 2 zvane nguva zvakamira futi ndakamira panzvimbo pamwe. Ndaonawo futi umwe munhu unoitawo zvimwe zvaunoita. Uno mudhuze. Regai ndifambirewo kudunhu iroro. Alright. Ndo pandakaenda nomudzimai baba. Alright, ndo pamakaenda kwamadzibaba Elias. Exactly. Takatoenda chakachiringanije. Chaiva china kuma 10. Okay. Matei makuseni. Alright. Ndo patanonzi ndiwo kamuso kutanga. Ndo hatichazivi madhiti ngarasika edu bhichana asi regai ndirondedzere. Taita seizvozvo takapinda panonzi vane vadare vanotigamuchira tisati tapinda pasuwe paya tiri kuruware uko. Munodei? Taida kuona munhu wamwari. Munoda kuona munhu wamwari kunobhadharwa zvipo zvakati mundoona. Takanda ndikandofugama vakataura nyaya dzavo. Alright.
Pamba pako ndinoona pasina kumira zvakanaka. Panoda kuti ndipasvike zvakanaka. Hatichamiri zvokuti muzosvika rimwe zuva. Hande izvozvi. Right. Takatungamidzana nemota yavo nemota yangu. Ivo ndobva vakatitangira kuti takambina nomusika tichitsvakawo zvataitsvaka zvinamato yaitodiwa. Alright. Saka vakasvika Pamba madzibaba edu aya. Vakatanga kutishanda nembiya yavo. Vanoisa moto takandotenga marasha ndo yataindotenga musika. Nehanga iwa mbiri. Ndobva atanga kushanda mhuri Pamba ipapo. Akati izvi zvandatoita izvi. Ndatokushandai. Right. Zvese zvinokunetsa izvo zvizvi no. Vakataura hama 2-3 dzaitaimbopota kuti timbonzwawo pano napo. Pamaifamba. Hama idzi dzinodai. Zvinhu zvazvo zvinoita zviri kunga zviri kushanda. Titori mu-right direction nokuti takutobatsirwa. Right. Saka vasati vatibatsira. Inini ndakakura ndichinamata hangu zvechechi dzepasi pemuti. Ora dzepostori idzodzi. Ndakavaudza nhoroondo yemabatsirwo andaenda pasura. Panapa pamauya shuwa pakamboya munhu wakati ukatibatsira sezvizvi. Asi ndakatadzikana naye nenyaya yemari apa ndo pandasvika nhasi kuti nhasi imi muchite sei? Muchisvikewo. Saka zvese izvi ndakavarondedzera. Alright. Ndarondedzera sezvo vakati no zvandaita pana muchazodiwa kuzambara muzwa kuzambara. Kuzambara ndo kwadakazoenda chachina manheru. Alright. Tingori tu imimi naamai nemudzimai woti apa ndakati hama ndikadzitakura kudii. Zvechipostori mvura kane matombo nei hausi mushonga wekuti ungazoda kuti hama uyaiwo muone marapirwo andiri kuitwa pano kana kudii. Right. Saka takaenda usiku wanguva yekuti ati endei ndobva vakasumudza vairi vatatu vechivaporesa zvavaporofita wazoti we murume wesumuka. Tinoona mota yandakatarisa ichinhuhwa mushonga ine munhu urimo kudaidza. Nanga irimo iri kudaidza kuti watogara pamasuo pana. Hazisi tsvaini zvokugara pamasuo zvapo handisati ndambopagara asi migidhi inondovata kumachechi dzimungwanda iinda. Hakusi zvokutanga. Right. Anyway, nyaya irimo pamota pakapa una mushonga wandiri kuona uri moto. Mushonga uri mota. Inini ndichitanga handina kutsanangudza nokuti mweya wachitaura ipo paya kana makamboenda zvinonga zvichi fast forward. Asi ndakaziva kuti ndakakutsanangurira nyaya yekwaKanengo. Alright. Ndakambokutsanangurira nyaya saka nyaya ndichada kuichinja. Saka ndakarobva zvekunokurohwa nehana kuti muna mushonga urimo wandinokona. Ndaiwa ini ndasara nemadzimba ndakazoti kundoarasa kusvika mazotanga kutibatsira ndanatozviti kana ndisati ndanyanzwa zvidarire kwasekuruko inini ndakuzvibvisa pamota pangu ndaifamba ndakazvichengetedza mubhutuso. Ndaingozvitsveta chaiva mushonga wemiti wekuti wakanzisira mvura ushandise kukusha nekudini. Saka miti hainyunguruki. Ndizvozvo. Yakangosara irimo saka ndoyandaingoti ndikairasha sei ndokurasha pese pese. Ndo kupupura kwandakaita kwavari kuti vagona kutanga basa rachitangira ipapo. Saka taapazambara ndo zvinhu zvakaramba ichirovereredza asi ndandabvisa mota mangu. Vasati vatanga kutombotibatsira kumashure kuya. Alright. Saka akati handei pamota pacho takavhura mota mabhoneti takavhura mawindo vhura chisitira harivhuriki here nokuto confusion ndakatotadzana kuchivhura chimwe chisiti chinorara kudai. Chakazovhurwa nomupana waivapo wakawanzi Giant ndiwakazovhura. Wavhura ipano wakuchimvura ndo pakadonha chinhu chamakazoona chamudhishi kana makachiona chaibudiswa nevamwe venyu vanonzi Sonatan. Chaiswa mubhaketi. Tomira kwachena kuti tizodii. Asi pakundobudiswa paya ndo paindibvunza wakati wakaenda kun'anga kwani zvadaidza zita racho handiti daidza zita handiti
ndo kufamba kwakaita nhauyi. Alright, saka chinhu ichi inini pandiri kuda kuziva ndepekuti chinhu ichi chakabuda mumotokari ichi chakaita sei? Imimi hamuna kutombobvira matombochiziya chinhu ichi kuti chakaita sei, zvakare hamuna kutombobva nacho kwasekuru Kanengo? Kwasekuru Kanengo handambopiwa chinhu chakadaro. Muupenyu hwangu ndichirarama kurara nemuka ndichirya sadza handina kumboona chinhu chakadaro. Alright. Handina kana musi wokuti ndakasangana nacho, hapana chandotoziva nezvacho. Alright, saka iwo wachitaura wari kuti chii, iwo madzibaba Elias wari kuti chinhu ichi chakabva kupi? Imimi wakakubvunzai here mukawaudza kuti ano chinhu ichi handisi kuchiziva? Makabvuma here kuti hamusi kuchiziva kana kuti makati munochiziva chinhu ichocho? Aiwa, ndikabvuma chinhu chandisingazivi, handina kubvuma kuti ndochiziva. Asi ivo vakati mune mushonga. Handidika? Mune mushonga. Saka ini ndakatarisira kuti pane wakadonheramo, kuti pane zvakaitika. Ndizvo ndaitotarisira kuti tichatoona kamudzi karipo kana chi. Alright. Asi zvakabuda hausi mushonga. Mushonga here makatarisa uyu? Chiona ipapa kuti atitoda kungoti pandaida kutaura nemi. Pane nhau yamaita interview zvavo navo madzibaba. Ndaida kuti izvozvi dai kuti ifone kuti munogona kuva major pano. Kuti munhu uyo vataura paya kuti wakava chikakanzana nehama dzake. Okay. Handiti mapaziva lipiro riripo. Uchinongodzwa kuti iwe wakaromba. Achiramba. Handiti? Kuti mumbobvunza, mumbodescribe wemwe hama yangu yaivapo yaindaikakabvana nayo. Alright. Nokuti chandatanga kukutaurira ndechekuti ndakaenda neni nemudzimai. Hamuna kuenda neumwe munhu? Hakuna imwe hama yandakaenda naye uko. Hama ndakaenda nadzo uko. Alright. Saka ipapapa pari kuratidza munhu waMwari kuti pari kundoita karwizi kuzara, handiti kabhozi kusaidi kwenyu imimi takatarisa nyaya iyi. Zvakuita sekunge kuna madzibaba information yakabuda kuna madzibaba iyi hamusi kutoiziva iyi, haisiriyo, hazvina kubuda negwara. Baba, one chokuti ini ndakadaidzira kuti ndakandorombeswa naKanengoka. Right. Ndoda kukutaurira icho kuti handina kurega kuita zvekwaKanengo nenyaya yekuti ndarombeswa kana ndadi, ndakashaya mari yokuti vaendesi basa ravo mberi. Zita ravaidana apa kudai havana kuriprofita. Ndakaritaura muno mumba, ndinawo muno mumba. Makatovaudza kuti ndakabuda kwasekuru Kanengo? Ndakazvitaura ndiri muno mumba. Saka iwo wakaziva kuti mimi maenda kwasekuru Kanengo kwakuti pamapasowo wachibva kuti dainzai kun'anga kwamakamboenda? Ndo pano pandinoda kuti pajekere mapati, especially imimi vanozoshambadza zvinhu zvemunenge musingazivi. Ndizvozvo nokuti peni yamakonzeresa ka ndeyangu. Mabudisa fananidzo yepicture rangu, mabudisa fananidzo remotikari, kunyangwe pamba pasingataurwe zita. Asi zita hausi kuti ispelling. T1 akabereka maspika ake unotomuona kuti uyu ndiye T1. Right, aiwa ichokwadi baba. Inini ndosaka ndenge ndiri kukutsvagai because ndaida kuti ndinyatse kunzwisisa nyaya. Inini handina side randinofamba ndakarerekera. Handizivi kuti manga muri kurekodha here audio? Ndenge ndiri kurekodha. Zvakanaka zvikuru. Audio ndongoti mungaisa pamaplatform yenyu zvamaingoita zvinhu zvamaiita izvo. Exactly. Uyezve mundibvunzire ipapapa ndakubvunzai kweseni iyo kuti hama dzandakakavadzana nadzo yamakaona yanga iri hama yakaita sei? Murume mutsvuku, mukadzi mutemba, mudhafu, nchi. Mwana wairwara uri bhayi. Saka mukaona mwana wachirwara. Aiwa. Wairwara chii? Waita sei? Zvinhu zvandinoda kukutaurirai ka. Ndoda kuti kana basa raMwari vanhu vaMwari vanoita zvavo. Ndizvozvo. But kune imwe aspect inozouya yakufabricatwa. Chinangwa ine handingachizivi. Kuti tinozowedzere tusauti pazvinhu zvinongoda kuzvitaurira zvega nemhaka iyi. Ipapo manje ndo panonetsa ipapo. Muri kutaura chaipo chaipo zvakanaka kuti munhu ane mabhizinesi zvakadai. Kuda kusimbisa kuti nditi ndakandorombeswa nomunhu asina kana kumusi wokuti wakanditi ichi une mukoo kuti unondochiti. Ende ipopo ndakaenda nehama. Ndiana wakanditi nditore hama dzako ende nadzo. Ani ndakaziva ndega. Ndakazviitirei? Saka ipapo apo maitira kuda kuzvichenesa.
Andi muri kuzviona? Maitira kuda kuzvichenesa kuti hama dzangu ngatiende mundoona, kana maona ndichiromba ndoromba muchiona. Anditi munoona? Izvozvo zvese hazvisi kupindwa, asi ndakapatsana ngoro idzodzo dzese zvokuti dai vaida kuona hama dzangu ndaitaura uyu uripo, uyu aripo, mubvunzei uyu. Saka pakaoma baba. Saka isisu, saka nhau yese iri kutaurwa iyi ngatitaure kutaura chokwadi pamberi paMwari. Tiri kutaura kuti isisu sekuru Kanengo havana kumbobvira wakurombesai. Baba, handina kumboenda iko kundotsvaka izvozvo, ende havana musi wanditi iwe ndakurombesa. Right. Ndopetenge tichida kuti pabude clear ipapa, because isisu hatina side ratakarerekera kuti tiri kwasekuru Kanengo, tiri kwamadzibaba Elias. Tinenge tinoda kubata nyaya zvizere zvazviri kuti nyaya yakafamba sei kuti izosvike apa. Ndaida kubvunza kuti zvamakabatsirwa imimi namadzibaba Elias zvakaita here? Madzibaba Elias takangori muprocess yokubatsirwa. All right. Ndatingori muprocess. Nyaya ndakaendera ikoko inyaya imwe chete kuti pamba pangu paikandwa zvinhu zvanga zvisinganzwisike. Nyaya yamakaendera kwamadzibaba Elias ndo imwe chete yamakaendera kwasekuru Kanengo. Chokwadi. Saka imimi ndichitarisa munyaya yenyu imimi makaenda kwasekuru Kanengo mukandoshandirwa zvamakashandirwa, zvakafamba here zvinhu zvacho zvamakashandirwa? Kwasekuru Kanengo wakakwanza kuchaita back to sender. Haina kuti ndaizoona nazvo kuti munhu waishereketa pamba pangu ndinhingi. Saka handina kuzogona kuti ndirambe ndine porosi kuti kwakazodaidzirwa zvedzimwe mari. Makazotadza kubhadhara mari yacho? Handina kuiwana. Alright. Inini ndo pandinozodzokazve ipapo apo ndichindobata n'anga nemaprofita acho kuti right munhu ane dambudziko, imi mune dambudziko baba imimi. Handiti muda kugadzirirwa pamba penyu. Pati ndimi mune dambudziko asi vanhu vacho vari kuda mari. Mowapa imwe mari dambudziko rotadza kupera, anenge aine problem apa ndiani? Saka zvinoramba zvichigadzira dambudziko kwamuri. Izvozvi mabva futi maenda kwamadzibaba Elias mandobhadhara futi imwe mari, uko makandobhadhara futi imwe mari, pati dambudziko harina kupera. Musi wokupera dambudziko ungauziva here? Aiwa, ndiri kutaura kuti like handiti makaenda kwasekuru Kanengo muchibva mabhadhara mari, handitika muchibva mawirirana zvamakawirirana kuti no toda kugadzira back to sender, togadzira izvi nezvizvi zvobva zvafamba. Right. Chidzokai musi wakati imimi muchiona back to sender yenyu kuti zvaita here? Mobva madzokera imimi mobva manzi alright muzukuru iyo nyaya yayo ngatimboisiye yakadai, pari kutodiwa futi dzimwe mari dzekuti tidai kuti tigadzirise izvi. Zvekutanga zvacho zvakaita here? Hazvina. Munhu ane basa rake ndiye anoziva kuti zvandakukuitira zvinobatana neizvi. Handiti tinonga tichiudzwa kuti imwe inogona kuita kana 3 months, imwe gore, imwe chii. Hapana marambiro unozviita. Iwe unenge une belief iyoyo yekuti zvinhu zvangu zvinongofamba sezvinoita zvevamwe. Ndizvozvo. Right. Nhasi unoda ndatsanangura zvandatsanangura ka munhu waMwari. Ndisati ndasvika pazama ndikungoti pazambara pachazotaurwazve zvimwe kuti tichazopuwa umwe munamato. Handiti pasvikawo pakuzobuda chinhu chanzi mushonga ndobva chazobuda chinhu chine mazina. Handizivi kuti chinhu icho mota mau chaigara sei. Ndaakutodazve rumwe rubatsiro. Nai chinhu ichocho changa chakamboteya kuti hakuna zvechimwe chasara here chichazoudzwa. Kana kuti hapana mota here imwe nechinhu chakadaro futi. Handimona. Saka zvatova wese nyaya yekuteera zvamunotaura nenyaya yekutarisa mhuri yangu noupenyu hwangu yatoita mubhedheni. Inini penge paine nyaya yangu pendinge ndisina kuziva kuti inini ndaitofungidzira kuti imimiwo makatotaura zvechokwadi kuti makarombeswa kwasekuru Kanengo ndo kwamakandotora mishonga yakazobatwa. Pane vhidhiyo here imimi munokuziva pane vhidhiyo here inongotanga vanhu vaunganira mota? Zviite kana alright maprofita muri kumoto kuya kuzambara, handinokwana kuti zambara sei musina kuona chiprofita chichifirimwa kuti waprofita kuti chii? Makuenda apa makundidaidzira zita romunhu kuti mavhura matochi mafoni kuti ndipinde moto yokupa zvinoita here? Aiwa, no, it's very bad. Saka ininiwo handitozivi kuti chinhu chiya chakagadzikwa nani, chakagadzirwa sei. Handina interaction zvinhu zvakadaro. Saka nerimwe side sekuru Kanengo vari right because wenge vari kukakawadzana naiwo madzibaba Elias vachitaura kuti zvauri kutaura izvozvo wakazviona kupi. Saka imimi wacho muridzi wacho inga aripo
mazvichenesawo futi kuti imimi hamuna mbobvira maenda kwasekuru Kanengo. Sekuru Kanengo vanozikanwa nevanhu kuti vanobatsira, imi makaendawo kundobatsirwa. Maendera makaita kwasekuru Kanengo ndo maendera makaita kwamadzibaba Elias. Izvozvo. Saka penge pasingafaniri kutaura zita rekuti hanzi imimi zodainzai kuti sekuru Kanengo. Wazoti dainzai zita rekuti sekuru Kanengo mushure mekuti makatowaudza kuti ndakamboenda kundobatsirwa kwasekuru Kanengo. Izvozvo. Ndopandati izvozvi maona audio kana kuvaengeza kuti kumba kwomurume hamuna kusvika. Makasvika kakudzai history kuti chini. Right. Pamakauya kusokokonya achinongedzwa uroyi ainongedzwa nemunhu wakaita sei. Tipei hembe yakakapfeka chaicho achizviti ndiani achitaura manzwa kuti chii. Hazvina kuda kupinda mufoni one kana ipapo. Ipapo hakumanaka. Aiwa ndina makore ndichishanda nezviga chairo. Alright, muvengi wangu uyayo uri papi neni izvozvo? Hazvisi zvinhu zvandakarota kana kuti ndizvinhu zvandaiona zvaitika pamba pangu. Ndizvozvo, hazvisi zvinhu zvokuti makaita kurota, makatoona zvinhu zviri paground. Saka ndaida kukutsvakai ndichida kutaura nemi. Alright, aiwa maita basa, ndichazokubatai ndichizonzwa kuti nyaya yacho yakamira sei, but pane zvamatsanangudza mapedza.